Jesus came to me in a dream. Ndabva ndatotorwa, ndabatwa ruoko, and then spirit yangu yatanga kuenda pasi. Gena ndakariona fair. Rakakutyisa here? Rakandityisa zvekutoti ndaitotya. And then Jesus told me to fear not. I think Zigo is becoming a good Bible student now. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. That's deep. Don't Zigo. Don't Zigo. I would also Kesha. Zigo. I would also Kesha. That's deep. Ladies and gentlemen, we are back again on yet another interesting episode. During these interesting times, these are interesting times, as I always say. Nyika yedu inonakidza, zvinhu zvinoitika munyika medu zvinonakidza, zvingave zviri zvemweya, zvingave zviri zvematongerwo enyika, zvingave zviri zvemabhizinesi, or zvingave zviri zve-entertainment. Whatever the case it is, Zimbabwe has got something to offer which might be interesting for you to hear. And as usual, we bring you different guests. Vazhinji vacho mune musingafungiri kuti tinenge tava nyuru repi. Today we have got Pastor Vernon Chamba, a man who does not need introduction. I think you have seen him in many media platforms, tukutaura whether print, kuma newspaper variko, pa TV munombosangana nawo, pama social media munombosangana nawo, kuma conference whether ari educative or arongosupportwa vanhu, maseminar. Pastor Vernon Chamba is a name which does not need any introduction. Pastor, tokugamuchirai. Tinotenda. Muri sei Mr. Zigo? Mr. Zigo vakasimba. Meno imi? Tiri kuzviona, Mwari vakutichengeta. Kukuchengeta chaizvo izvo here kana kuti muri kushanda nesimba zviya zvinonzi the blessing of the Lord maketh rich and adds no sorrow. Imi hamuna sorrow here? Aiwa, hatina sorrow. Hamuna sorrow? A blessing iripo. Iripo. Saka kana yapo, once the blessing is now available, there's no sorrow. Yeah. It's only peace that is available. Pane vanhu vanotangira kuona mavhidhiyo panapa chete vekuti vanongoona mainterview anenge aitwa panapa chete, and it will be injustice tikasangopiwa ka brief background kaPastor Vernon. Murume anonzi Pastor Vernon murume rudzii? Angori yetochalatani here? Ndikuona vanhu vari kupana namashoko anenge asiri right. Who is Pastor Vernon? So Pastor Vernon Chamba, he's a child of God, a friend of God, a son of God, a believer. Ndiri munhu anoda Mwari zvekuti ende uye zvaanodiwa naMwari. Ndine ukama hwakanaka naMwari fani. I'm a businessman, I'm an entrepreneur, I'm a life coach, I'm a transformational speaker, I'm an inspirator, I'm a motivator, and I'm a pastor. Okay. Yeah, I grew up in Chitungwiza, but ndichikura kuchitungwiza ndakaona vanhu vakawanda, ndikasangana nevanhu vakawanda, ndikadzidzawo zvakawanda. Saka ndiri munhu ane shungu yekuda kufambisa shoko raMwari. Vhangeri ngariparidzwe kwese, uyezve Mwari vachindishandisa kuti tishandure upenyu hwevanhu. Vanhu vabve mukutambudzika, vanhu vapinde murugare, vanhu vabve muignorance, vanhu vazive kuti Kristu ndiani. So ndozvetinoita izvozvo. Zvamunoita zvisi zvakawandisa here for munhu waMwari akatakura zita rekuti pastor? Munozowana nguvai yekutaura nevatendi, muchimboita zvemabhizinesi, mumboita zvemaevents, mumboita life coach, mumbodii? Scripture rendinoda inonzi I can do all things through Christ who strengthens me. Okay. Pari kunzi all things apa neBhayibheri hapasi kutaurwa most of the things, pari kutaurwa all things. Zvekuti ndinofanira kunge ndichitoita zviri kutoitwa naMr. Zigo izvi, ndikufanira kunge ndichitozviitawo nenyasha dzaMwari. Saka grace and favor manifold. Nyasha dzaMwari dziripo, and I'm able to do so many things. Ndo blessing yandakapiwa, ndo calling yangu, ndo assignment yandakapiwa naMwari, ndo ropafadzo yandakapiwa, ndo nyasha dzandakapiwa naMwari. Muri mufundisi wechechi ipi? Ndiri kutungamirira chechi inonzi Folic, Family of Love International Church. Folic, Family of Love International Church. Saka ndo vision yandakapiwa naMwari.
ndo chechi yetiri kutungamira, ende kana tatanga tanzi tiri kutanga maservices manje manje, aiwa muchazviona zvinenge zvichiitwa naMwari, muchazvinzwa. Hanzi naBaba Gutu ukasangana nemunhu waMwari especially ari kutungamira chechi, unomubvunza kuti Mwari vakakuudza kuti chii, Mwari vakakutuma kuti chii, Mwari vakakutuma here, kana kuti makafarirwa basa raMwari mukati Mwari ndiona kunge vanhu vashoma vari kuita basa renyu, regai ndimbozvitumawo zvakanaka zvekare. So yeah, that's a very brilliant question, Mr. Zigo. Chandanyanyofarira ndechekuti mabva matanga name dropping ndimi, ende mabva mataura Baba Gutu. Baba Gutu vacho ndakawanirwa nyasha dzekusangana navo vese naMama Gutu, vakandinamatira, vakandiropafadza, vakandiudza kuti enda unoita basa. Yeah, I think it was some 7-8 months before he passed on, before he went to be with our Father. So ndakatowanirwa nyasha dzekusangana nawo Apostle Ezekiel Gutu, vese naMama Yuna Gutu, ndakavaona vari vese. Saka inyaya iri inobata yemuri kutaura, ende ichokwadi, because muri kuona kuti mazuva ano kwane vanhu vakawanda vari kupinda into ministry, but there is a difference between being called by God and being sent. Vanhu vazhinji vakadanwa naMwari, havana kutumwa. Do you know kuti Mwari vanogona kungoti Evangelist Zigo, kana kuti maybe baba venyu toti vepanyama, your natural or biological father, or maybe your natural mother or physical mother, vanogona kuti Zigo, mukanzwa madedzwa, havana kukudzai kuti endai munochera mvura. Saka imi mukadedzwa namai mukazotanga unochera mvura kana kutsvaira mumba, zvimwe hamuna kuudzwa izvozvo, mangodedzwa. So challenge iri kuitika ndeyekuti vanhu vaMwari vamwe vacho vakangodaidzwa bva vazozvituma ivo vasati vapiwa an instruction naMwari. Because Mwari anofanira kukuudza kuti ari kuda kuti unoita nezvei. Pauri kunotumwa apa, uri kunotumwa kuti unoita, are you going to specialize in deliverance? Are you going to, what exactly are you going to be doing? Saka ini ndiri munhu akatotumwa. Mwari vakanditaurira area iyoyo yekubvisa vanhu mukutambudzika, munhamo, vanhu vachipinda murugare, evangelism zvakare. Vanhu ngavapiwe shoko, vabve murima vachipinda muchiedza, vanhu ngavadzidziswe mabhindauko. Because Mwari anodawo, anoropafadza mabasa emaoko. Saka iwewe kana uchiti upenyu hwangu huri kuoma, huri kurema, but you are idle, you are not doing anything, God will not bless you. God will not bless you because you are not doing anything. The Bible says, and these blessings shall overtake you. Saka ropafadzo kana ichinzi ino overtake munhu, Mr. Zigo, ndofunga munozviziva kuti hakuna motikari yenyu yandaona yakanakisisa panze apa, kana yakapakwa mukwanise kutaura kuti pane munhu andi overtake. Hazviite, because your car is not in motion, haisi kumuvha. Chinhu chino overtakewa ndechiri kumuvha. Saka kana vanhu vazhinji havazive kuti maropafadzo aMwari kuti akuovertake, you have to be doing something. Whether utengesa mabhero, uri kubika Sunlight, une tuckshop, utengesa maputi, une supermarket, you have to be in motion. You have to be doing something. And then the blessing of the Lord will overtake you. Vanhu vano overtakewa nemablessings aMwari ndakata sana Mr. Zigo. You are doing something. Anti muri kuona. Izvezvi zvikazonzi seweek novati Mr. Zigo endai munoona mukoma Victor. We will not be astonished by that, because ropafadzo yaMwari iri kuidentify vanhu vagara vaine zvavari kuita kudhara nevaita zvavaita. So yeah. Koyo sei week now vakafuma vakati vada kuropafadza imimi. Sei week now vakati vada kuropafadza inini nechi nechipo, because ndakaona matimu makanoropafadzwa naMai Gutu naBaba Gutu. Baba Gutu vasati vaita sei vashaya, which means vanhu vamunorespectawo, vekuti hamuzoite zvese zvavanoita, asi pane mamwe magwara avakafamba munogona kutedzera. Rimwe gwara ravakafamba nderekuramba mota yakabva kuna Say Week Now. Hatizivi vakaramba mune zvakanaka here kana mune zvakaipa, asi imi mukapiwa makazvimiririra imimi munoibvumere mota. Ndikapiwa mota naSay Week Now ndinoirambirei? Semarambiro yakangoitwa naMai Gutu. Handizozive zvangu, because ava vanhu vaMwari
hauzozivi kuti vari kutaura kudii kuti namwari wavo. But ina handingade kunyeba nakumboti ndiri kuikara ina handisi kuikumbira. Ndikaikumbira seviki ndau ndingavashaya here seviki ndau Zimbabwe diki nyangwe ndikanzi nda kuvatsvaga ndakuvakumbira mota in 24 hours time ndine ndakutovafonera. But kuri kunzi ndanzienda unopiwa mota ndinorambirei ndinongonotora unless maybe mwari vazoti usaitore. But as far as I'm concerned ndo maropafadzo acho. Mwari vanoansa maprayers vachishandisa vanhu. Ladies and gentlemen, we will look into that further. Mazuva ano nyaya dzemota dzikutrenda idzi, pese pawaenda dzingori mota, kwese kwese kwaenda dzingori mota. Mufundisi, mabhishopu chaiwo chaiwo vanobvunzwa kuti mimi kuti muqualify unofana kudeclare marital status yako. Kana taura marital tikubvunzwa kuti mune madzimai mangani? Inini ndine mudzimai mumwe chete nekuti ndo zvazvitongori mubhaibheri. Mudzimai ndine mumwe chete ende ndo zvinodiwa naMwari wandakagamuchira, Mwari wandakatenda, Mwari wendinofamba naye, Mwari anondikomborera naMwari anondichengeta. Handa kuti ndive nemudzimai mumwe chete. Zvokuti mukatarisa kana Jesu chaiye, Pauro anotaura kuti Jesu anofananidza Jesu nemurume, kereke yake chechi nemudzimai. Vanotonzi it's a bridegroom, mukadzi nemurume Jesu. Saka mukazviinvestigata Mr. Zigo muchaona kuti Jesu nepfuma yese yainayo nesimba rese rainaro neuchenjeri anguri nemudzimai mumwe chete, church. You get what I'm saying? Ende mukatarisa bhuku yaGenesis, I love the book of Genesis because it was authored by Moses and I love Moses. Mukatarisa bhuku yaGenesis inotaura ichiti iyo Mwari ndokupinza Adam into a deep sleep. Apedza Mwari kuti it is not good for a man to be alone. Zvinonzi akatora rib nebhaibheri, rib 1 raAdam. But mind you, do you know that a human being has got 24 ribs? Saka chii chaitadzisa Mwari kuti atore mbabvu 2, mbabvu 3 o mbabvu 5 pana Adam umupa 5 akadzi. Zvoreva kuti rakanga riri zano raMwari kubvira pekutanga kuti murume anofanira kuva nemudzimai mumwe chete. Bhaibheri zvakare rinoti, therefore a man shall leave his father and mother's house to go and stay with his wife. Murume achabuda muimba yababa wake namai vake kuti agoenda kunogara nemukadzi wake. Hariti vakadzi vake, rinoti nemukadzi wake. Saka inini I will always have one wife. Hanzi namuparinga rinenge ragango kana vawanda, hanzi nekuti hanzi vairi inenge yanyama imwe chete asi vakawanda rinenge ragango. Mwari akakukomborera here nezvipo zvevana? Zvipo zvevana? Alright. Ya muri kudhonza tambo. Mwari havasati vatikomborera nezvipo takakomborerwa kudhara. In fact, God has already blessed us with children, but they are about to manifest because good news is already on the way. Alright. Zvipo takakomborerwa nezvipo zvevana but zvakuchimanifest. Pamunobatsirawo vamwe vanhu patikushandisa zita rekuti kubatsira, hatisi kureva kubatsira kwemapostori kana kun'anga, patorati panouyo sapasta kuna vanhu vanouyawo nemachallenges akafanana nekuti zvinenge zvisati zvamanifesta zvavari kuda. Munovabatsira nenzira yakamira sei? Vanhu, you can come again. Muri kuti vanhu vanouya kwandiri vachida kunamatirwa. Maiwe, nyaya matotanga tine matestimonies hobo. I think right now tamu 32 or if not 33. Personally ndakatonamatira vanhu vanga vari barren. 32 people. Vane vana kutaura kwetiri kuita izvezvo. Vane vana. Dama muchindipa sermon zvinodzidzisei about maitiro aMwari? Zvezvinoita ndezvekuti Mwari vane tsika yekuwandisa goridhe mundove. Uyezve Mwari vanofarira chaizvo kushanda nevanhu vakashoreka. Mukazvitarisa mimi Bible, I know muri munhu ane ukama hwakasimba naMwari. Mukazvitarisa ndikushuvira aiwa no uripo wamuri kushuwira ingori level
chete remuri kusvitsa, it's a different level remuri kuda, a higher level, but you get it. Elijah anonzi naMwari, chienda ndarayira mukadzi, shirikadzi yeZarefati. Mind you, kuIsrael kwaane famine. Elijah ndiye angavhura muromo wake akakesa the heavens akati, for the next 3 years 6 months hakusi kuzombonaya mvura. Anditi mane famine, mane nzara muIsrael. Elijah anonzi naMwari, ndaudza, ndarayira shirikadzi yeZarefati kunoti nokuchengeta. Elijah anosvika paya anenge achiexpecta kuti chiprofita chandapiwa naMwari, mukadzi uyu ndikatomuti ndine nyota, ndine nzara, ndichapiwa chingwa, ndichapiwa keke, ndichapiwa mvura, but anotanga kufesa resistance kushirikadzi. Ichitomuti makakwana here baba, muri kundibvira nekupi? Muri kuona? Iye Mwari angatoudza shirikadzi kudhara, but shirikadzi yaigona kuzvibvunza kuti kana Elijah ari munhu waMwari, ari muprofita chaiye, sei anointing yake isiri kuprovida maneeds ake? Why is he coming into my life to beg? If he is a true or genuine man of God, Mwari wake kangavamuitire. Saka muri kuona here kuti kune lesson yekuti Mwari vanotsika yekuisa solution, vowandisa solution yako pamunhu nenzvimbo dzakazvidzika dzinoshoreka. Mwari vanoda kuti zvive nyore kuti ufuratire munano wako, kuti ufuratire miracle yavo. You have to be sensitive in the spirit. You ought to have wisdom and understanding. Saka ndotsika yaMwari, ndosemunhu endingataura kuti itsika yaJehovha kuviga goridhe mundove. Ikashoma kuti tiwane a pastor or a prophet or even an evangelist in this day and age asinawo yatingati vanoita hanzi spiritual tree, vamwe vanoti chii, but anenge ada kudzingoreva kuti unenge uina baba vako pamweya, baba wako pamwe vanenge vaina baba vavo, muchienda makadaro mupedzisira mato nemasekuru nemachii. Munobhelieve here zvemaspiritual father? Zvefatherhood ndinozvibhelieve. Patone imwe time, there was a certain time yandakatomboenda kuna Mweya Mutsvene. In fact, I wanted to strike the wrong deal with the Holy Spirit. Ndikati kuna Mweya Mutsvene, hazvingaite here imimi Mweya Mutsvene kuti ukama hwedu tinongofamba tiri vaviri, kuti imimi Mwari neni mwana tosiyana nezvimwe zvavanhu vaMwari vanopinda pakati apa, mabhishopu, mapirisita, maprofita, maapostora. Can I not have a strong and personal relationship with you, God? Ndakamboisvika nguva iyoyo kuti ndakakumbira Mwari. Mwari ndobva anditi you lack understanding. Ndikati what do you mean? Izwi raMweya Mutsvene bva ranyarara. For a week varadzoka futi izwi. You don't understand. My son, you don't understand. Ndikati what is it that I don't understand? Izwi raMweya Mutsvene bva raita kunge ranyarara. The third week ndo pandakanzi naMweya Mutsvene, do you know the meaning, the original meaning of the word understand and understanding? Ndikati no, Holy Spirit help me. Zvikanzi understanding means when you submit yourself under a man or under someone, you will remain standing in life. Under somebody, you will remain standing. You can only remain standing when you go under someone. That's understanding. That is the original meaning of the word understanding. Saka kubva ipapo ndakabva ndazvigamuchira nemaoko maviri. Fatherhood, it's biblical, it's godly, only when you have the right father. Only when you have the right father. History yeziti kuti muri spiritual son waProfeti Makandiwa. Are you? Mati? History yeziti kuti muri spiritual son yaProfeti Makandiwa. Tikatarisa in the past tokuona muri mwana waProfeti Makandiwa. Now hatizivo zvatikunyanya kuona muri mese, saka tinongoti history yeziti. Saka zvinoitika manje pakuti vanhu vazhinji vanoshamisika kuti murume nemukadzi vari mumba. Ona baba zvinhu zvavo zvanga zvichifamba, maybe murume aishanda kuEconet, but all of a sudden musikana webasa auya mumba
zvinhu hazvichafambi. Vanhu vanoshaya musika kuti ko chiko chiri kuitika. Vasikana vebasa vanogona kutouya nespirit. Musikana webasa anoshanda mumba anogona kutouya nespirit inogona kutadzisa kuti zvinhu zvifambe mumba. Zvinhu zvigozototadza kufamba kunzi baba naamai havachaprospe mumba. Wedha vari kugara muborodha webhuruku, wedha mwana chaiye musikana ari kuuya nebasa anogona kutouya nespirit inokanganisa progress mumba. Inokanganisa progress mumba. Kwoitawo futi vamwe vasikana vebasa vanogona kutounza blessing mumba. Muimba youya ari kushanda semusikana webasa in a certain house, in a certain home. Zvinhu zvototanga kufamba because of maid. Mind you, zvirimo mubhaibheri. Namani aita maperembudzi, musikana webasa akataura kuti dai kuri kwedu kwaIsraeri dambudziko iri rinopera. Saka maid it's either anogona kuunza a blessing mumba or anogona kuunza a curse ari maid. But anyway, ndakanga ndiriko ndiri pastor weku-UFI. I was a pastor there, and then that's when the ministry and I takangoiti kuti ndakunotangawo zvangu, ministry ngosarawo basa richifamba sezvazvaingoita. But I don't have any complaints nenyaya dzeku-UFI against the good church or chi. Mwari vakatongondisawo mupath yangu, murodhi yangu, jeni yangu. Ndikutongoti zvandakanzi naMwari ndiite ndozvendiri kuita. Makasiyana mune zvakanaka. Takasiyana mune zvakanaka. But iripo nguva yekuti vanhu vaida kumborwisanisa kuti ministry neni vanhu people they tried their best. But takasiyana hedu mune zvakanaka. Ladies and gentlemen, ndiwo Pastor Vernon Chamba ndofunga manzo wachara newe vasikana vebasa. Shadaya anobva kuti this post is not about my housemaid. Pastor, munobatikira mune zvekuita business, not just as an ordinary businessman wongoti is just minding his business, but munoita nge munotomboorganize maseminar ekuti you would want to let people tap into knowledge yavamwe vanhu vanenge vanogona kuti master of business at that time. Asi vamwe vanhu vacho vanodedzwa because mabhizinesi umu futi mune kakusviba kamakaita nedzimwe nzira dzakasviba dzekuita nadzo mabhizinesi dzekuti tisingatarisiri kuti munhu asingaende kuchechi anokwanisa kuuya kuzotiticha business. Asi munokoka vanhu vakaita sei vakadaro, vanhu vanenge vatori nemari vanotozikanwa, but manamatiro avo anogona ngasiriwo atinovimba nawo kuti ndo atinokomborerwa naMwari kuti tisvike patiri. Tangai matudza kuti masemina aya munenge muchizvifambisa sei, uye pandava kuchibvunza kuti vanhu vamunokoka ava zvinoifamba sei? Alright, saka zvezvinoita manje Mr. Zigo ndezvekuti munhu wese ari into business, not just in Zimbabwe, not just in Africa as a continent, but in this whole wide world, munhu wese ane title rekuti businessman, business person, entrepreneur, maprinciples ese aanoshandisa ndaMwari. Hazvina mhosva kuti you are a Satanist, you are a Freemason, you are part of the Illuminati, you are a believer, you are a Christian. Hazvina basa kuti religion yako ndeipi. Maprinciples anoshandiswa mubusiness world, maprinciples aMwari. Saka ndika-invite kana musatanist, ari musatanist kudaro, anotouya achidzidzisa vanhu mabiblical principles. Chetisingazoite isusu kutora Mwari waanotenda nemaitiro ake akangouya achitaura kuti hard working is one of the keys to prosperity and good success. We follow that. Akauya achitaura kuti determination is one of the keys to good success in life. We imitate that. Akauya achitaura kuti consistency is one of the keys to good success in business. We follow that. Akauya achitaura mentorship. We follow that. Saka bostoziya kuti chese inini zvandakaudzwa naMwari, Mwari akandidzidzisa izvo, Mwari akandidzidzisa zvekare ndikazvibata ndikazviona.
hakuna munhu mumwe chete ari into business akaenda akanoconstructa maprinciples ake ese ndeamwari ari kubiwa kukingdom yaMwari. Saka inini normally criteria ndinoshandisa ndeyekuti waanazvo, what have you achieved, because haukwanisi kutigarisa pasi uchitidzidzisa kuti unodai toda kuziva kwawasvika pauri, zvawaachievha zvauinazvo. Ko mumwe akati imi munodzidzisa vanhu kuenda kudenga but hamusati mambokusvika. Understanding zvinodependa neunderstanding yemunhu iyeye. Zvinodependa neunderstanding yemunhu. Makambozviona here kuti kune vanhu vari kutodhindira, vari kutobatsira vanhu mavhisa kuti vaende outside the country, kunaana Europe, kunzi endai munodhiraivha magonyeti iko, but iyo kamuona ari kuendesa vanhu acho haasati atomboenda kuLithuania kwacho, haatombozive kuPoland kwacho, but ndiye ari kutoendesa vanhu ikoko. Saka iwewo kana wauda unoona basa rekunodhiraivha magonyeti kuEurope, haikona kuita basa rekuda kuchallenja munhu eye kuti have you ever been in Europe, wakamboendere kuEurope, unosara. Yes. Unosara shamwari, unosara. Saka ndo zvazviri kunamata oro chiKristu. Ndicho here chinokubatsirai kuti business renyu rifambe, oro kuti zvinhu zveupenyu wenyu zvifambe, oro maaffairs evanhu vemuchechi menyu kana vechidiki kana zvinhu zvavo zvifambe. Nekuti tine muimba anonzi Holy 10 akazoimba akati hanzi takafamba nawo machechi aya tikazotambura takaita sei, takatemba. Zvaireva ndezvekuti vanhu vaMwari vanenge vachikusimbisa vachikuti zvinoita this is your what, asi panopera gore unozongoona kuti iwewe ndiwe uri kutambura. Munhu waMwari zveshuwa it was really their year. Saka mubusiness mune muupenyu church nekunamata zvinonyatsoshanda here kana munongoshanda chipawa chako chekugona kuita kuti zvinhu zviitike? Saka mubusiness nemuchechi zvinoitika ndezvekuti you have to be a good student, whether uri kutichwa kubusiness class kana kuti kuchechi. Unofanira kuve uri munhu anogona kunzwa nekuita. Nekuti ukangonzwa zvoperera mukunzwa iwe wotadza kuimplementa, zvichaita sokunge business mentor anyepa, business teacher anyepa, zvichaita sokunge prophet wako anyepa, zvichaita sokunge apostle havana kuzodzwa. Why? Because you have to ask yourself kuti apostle kana vakandiudza kuti musaite izvi, musadye chegumi, ndiri kudya here chegumi? Am I faithful in my tithe? Apostle kana vakanditi ita, be a one woman man, am I doing that? Apostle kana vakataura kuti you must be very prayerful, stay away from sin, is it exactly what I'm doing? Saka chinozoita kuti results asiyane nedzidziso, zvitange hapana production, hapana fruitfulness, inyaya yekuti zvinogona kuda kuti iwewe wacho hausi kuita zvauri kudzidziswa. Number one. Number two, hanzi nemumwe munhu ndisati ndaba number 2, vanhu vaMwari hamuzoshaye chekupomera mhosva. Ndikasvika ndikati munhu waMwari zvamakandinamatira zviye zvaramba kuita, kana kuti munhu waMwari zvamakati ndinamate zviye zvaramba kuita, vanobva vati wanga wakasimudza kutenda. Ndikati ndakasimudza kutenda. Wobva wanzi wakakumbira muzita raJesu here kana kuti muzita raBaba? Woti ndakakumbira muzita raJesu kwete muzita raBaba. Woti wakati maita basa ndatozviwana here? Saka unozoona kuti zvese zviri kuzongodzoka pamutendi ndiye anozongotsara ine mhosva yekuti nei zvisina kuitika. It's not always about mutendi. It's not the challenge or the problem might not always be found in the recipient. Iye wacho ari kudzidzisa anogona kunge ane problem. Vanhu vaMwari, kune vanhu vaMwari vanonyeba. Isusu taona zvakawanda mubasa raMwari. Taona zvakawanda Mr. Zigo. Mukaona maziso aya kutsvuka. Aisimba anje kuona zvakawanda. Ari kurwadza nekuona. Nguva yehope ndo ishoma, tine tichingoona zvakawanda. Vanhu vaMwari vanoda kuvhetwa. Every man of God is very good as long as ari papulpit. Anenge ari munhu ari right. But mafambiro ake. Saka iwe ukaenda ukanoparidzirwa uri kubatwa musoro, uri kuprofitwa, uri kudeclarwa kunzi December zvako zvine zvaita nemunhu asina
a very good relationship naMwari nemunhu asiri kurarama a straightforward life, zvinhu izvozvo hazviitiki, uri kutonyeperwa. Saka panoda kuita imwe due diligence, panotoda kubvunza, you have to inquire from the Holy Ghost kuti Mweya Mutsvene, is this the right church, is this the right denomination that I'm supposed to be worshiping you? Mwari ndiye anofanira kukupa green light. NdiMwari, because dambudziko rinogona kuwanikwa kumwana wesangano, dambudziko zvekare rinogona kuwanikwa kune munhu waMwari. Ndobvunza kuti mimi, are you called to conscientize maKristu on my financial decisions, my business decisions, my real commercial world decision? Because vari kuvanhu vaMwari vave kuti unotongoona kuti uyu anenge ari gifted kunyaya idzi, uyu anenge anonyanyofarira nyaya dzebhora, atimaona uyu anenge anonyanyofarira nhau dzekunzi vanhu vanzwa doctrine. Imimi, would you say kuti ndinonyatsonzwa kuti ndaakurova shoko kana taakutaura about equipping a believer with my financial resources epanyama? It's part of my calling. But kwandiri nini kwandakanyatsozodzerwa, Mr. Zigo, kana ndakukuudzai Mwari kwaakanyatsondituma, kwaakandidana akandituma kuministry yezvinhu zvemweya izvi. Ndezvepezvo Zvemweya ndezvekuti deliverance kuvanhu, especially vanhu ava vari munhamo vari kutambura, healing kuvanhu vanorwara, kunzwisisa shoko, kudzidzisa vanhu shoko vachiri nzwisisi, ikokoko, kusvinudza mapofu, kumutsa vakafa, kuporesa vane zvirwere zvana HIV, ikoko ndokwandakanyanyozvodzerwa. But zvebusiness izvi, it's part of the calling. But zviri kuita sekunge ndiri kunyanya kumeja kubusiness. Why? Because hatisati taloncha. But chanzi taloncha, Mr. Zigo, ndope muchaona kuti haasisiri mazuva ekupedzisira naye, asi mazuva ekupedzisira sira. Ladies and gentlemen, I think you heard Pastor Venon Chamba vachitaura nawe kuti kudeliverance uko vatoriko. There was so much noise last week when Prophet Ubed Angel said there's nothing called a deliverance ministry. Yenyu ingave here deliverance ministry and mune pfungo here pamashoko iyaya, because ndakaona kuti kune vanhu vakaita sana Prophet Magaya vatori nemachechi atori nesenemi yekuti deliverance yobazoti ministry. Mune manzwisiro avakaita zvavaitaura here kana kuti zvine zvazvinoreva? Okay, so that's a good one. Chiri kuitika ndechoti number one, it's unfortunate kuti clip iroro handina kusangana naro, ndokutorinzwa nemi izvezvi. And number two, I was invited by my beloved brother Teach Matters a fortnight ago. Tatiri ikoko vakanditi no uyai munhu waMwari timboita, I think tine maseries atichaita ikoko, tichabata futi nyaya idzodzo. But ndoda kungodzokorodza ndichipindura mubvunzo wenyu, ndoda kumbodzokorodza zvandakataura. Vanhu vaMwari vatori genuine variko vakawanda, but madoctrines anosiyana. So who am I? Inini, I cannot be in a position to say kuti vari kuti hatidye nguruve dzakadirwa madhimoni muri kukanganisa. Kuno vanhu vaMwari vanenge vachitoti poko hatidye. Kwoitawo vamwe futi vanoti machechi anoti musaone maTV, musaverenge manewspaper, musaverenge mamagazine, don't be on social media. Vanhu vaMwari vane madoctrines akasiyana. Kwoita vamwe vanototi hatibelieve mutithing, zvechegumi zvezviendo zveold testament. Vese vanhu vaMwari madoctrines ari kusiyana, muri kuona. Saka handizive zvakataurwa naProphet Ubed Angel. What I know is he's a genuine man of God, truly anointed, highly anointed, truly sent by God. But handizoziva hangu kuti panyaya deliverance vakati chii. But what I would want, the point that I would want to emphasize now is there are a lot of genuine and highly anointed men of God out there. Akaita seapi? Madoctrines anosiyana. Akaita sana Bishop Manjoro. Na Bishop Manjoro pa Faith World. Vanonzi Bishop Bethlehem Manjoro. Aiwa, is a mighty man of Jesus. Bishop Tudor Bismarck. Vese vavo. Pastor Tom Dushel. These are God's generals. Saka vanhu vese vazodziwa mafathers eZimbabwe vanhu vese vavo.
Ladies and gentlemen, tinawo Pastor Vernon Chamba, but mumaliga aya mimi muzviso league ripika. Of course munoona sazvise nyungu denga asi murimo muma higher echelons munozvisa papi. Inini, I would want to say, Mr. Zigo, among fathers, among sons, inini I'm the least. Tiri kuzasi. But being the least, Mwari vakandiratidza kuti nyika inoi ichandengendeka kana tatanga kushumira evhangeri. Handizivi kuti vanhu vachazondida kunditi mwana, muzukuru. Is he a Christian? But what I know is people will see what they have never seen. People shall see what they have never seen. Makatirongere. Handi Mwari vakatironga, handisiri. Isati gona kuronga, tinorongerwa. Ni Mwari vakaronga, kwete inini isati gona kuronga. By the way, imimi, Mr. Zigo, God has called you to be an evangelist. Inini? You are an evangelist. Level ana evangelist Maruvu. Chairo nana evangelist Mparinga. Ainoita profita. Mudaita muprofita. Na Vhangeri Maruvu na Vhangeri Maparinga wana mari kati ni maprofita. Sure. Yeah. But Mvhangeri Maruvu na Mvhangeri Mparinga wana mari ka, wana mari. Kana inini Mvhangeri Maruvu is my mentor. But izvo zvauri kumunda. Vhangeri Mparinga is not my mentor, but I respect him so much. He's someone who has helped us. Chichichi. Bo, but truda mari vangezana prophet makandiwa zezera prophet yenjoka. But kana mati ndo pandakadanwa chitike ndiri ndakuya, ladies and gentlemen, evangelist Zigo, ndo second name rangu nandapiwa na Pastor Vernon Chamba. You are an evangelist. Name madam. Because ndakazviona. Mwari vakandiratidza zvinhu zvekudhara. Ndakazviona. And it's now high time I should let you know. Mwari vari kuda kuti muite soul winning. Soul winning. Muchitendeutsa vanhu. Munomboziva here kuti you can make headlines in heaven pamuri papa. How do you do that? Even scripture supports what I'm saying. Bible note there is more joy in heaven over the repentance of one sinner. Saka zvoreva kuti mimi evangelist Zigo mukandoparidzira vanhu pasame level apo, pasame level pasera, moparidzira munhu one, momutendeutsa agamuchire Jesu. There will be so much noise in heaven such that God will ask his angels, what is happening? Why all this noise? It's an hypothetical example. But I really understand how important it is, and I don't take it lightly. But one of the reasons why it discourages from co-accept even sort of those callings is because imimi vanhu vamwari muripo paningi izvi munenge muchitange zvisiri kunyatsongoitirai in the sense yekuti mwoyo yenyu inoitange isimo muzvinhu zvamwari. Munoti mukaita zvinhu zvamwari momboita zvekumbofara nekudya mari dzenyu, mongodzokawo kuzoita zvinhu zvamwari musi wesunday. Like recently I saw kuti mapreacher opo mamakusaparidza. Chii chiri kukonzeresa kuti vanhu vamwari mwoyo yenyu ive cold zvekuti everything is just as normal? We no longer have my Wednesday service, we no longer have my conference. It's like Jesu atanga ati chimbodzika menyu ndichazoya kumberi uko saka chimboitai zvamuri kuita. Chiri kuitika ndechekuti muri kubata mwoyo waMwari zvamuri kutaura izvi, muri kubata mwoyo waMwari. Do you know kuti Satana apinda muchechi, Mr. Zigo. Apinda how and why. Kune vanhu vaMwari vakatozodzwa naMwari, vakadanwa zvechokwadi. Anditi vane messages avanototumwa naMwari kunzi endai munotaurira panyika kuti, endai munotaura kunyika ikuti, endai munotaura kuti. Vanhu ivava vari kuuya nemaprophecies ari genuine, vari kuuya nemamessages ari godly, ari Holy Spirit inspired. But Satan ari kuenda ovanyangira, opinda, otanga kuvaitisa zvinhu zvisiri izvo.
kuvengana, pamwe infidelity. Once got a prophet ndinga kudai, apostle ndinga dana ningi. So what the devil is trying to do, he wants the body of Christ, he wants people to reject that divine message from God. Mwari vakati tendokai tama last days zvoprofitwa nemunhu wekuti vanhu vari kuti apostle ningi vane nyaya yegirlfriend yekuti kuti hapana zvaanotudza. Satani ari kuzviziva kuti vanhu vaMwari ndikavapinda ndikavaitisa zvinhu zvisiri izvo, vakavengana vakadzikira mulevel yavo yekunamata. I'll give you a very good example of what I'm saying. Ndakakurira Chitungwiza kwaseke kuunit A yuko. Ndiri mupfana, ndiri mwana mudiki, pane postman aitouya nebhasikoro achisiya tsamba. Postman uyu aidanana nemukadzi wemunhu amaraini. Saka taichitotamba bhora toziva kuti hamai nhenga wadanana napostman, wotobopinda wotoita zvaanoita. But aizoti kana ane tsamba yepamba pedu aitouya nebhasikoro obva ati ndepachamba, ndoti otondisiyira tsamba yepamba pedu. But ndaisamboiramba tsamba iyoyo, Mr. Zigo, kuti postman tikuona zvauri kuita udanana namai nhengi mukadzi wemunhu, saka tsamba yepana hatide. This one is just a messenger. And that's the same thing zviri kuitika mubody of Christ. Prophet vahombe, pastor vahombe, bishop vahombe, apostle vahombe, vanenge vaine nyaya dzavo, ende nyaya dzavo dzinolika dzotanga kutaurwa. Saka vanhu manje vanopedzisira vakuti message ye vakurejecta message because of the messenger. But ndokubvunzai imimi pastor, kazhinji kuti uite muprofita or pastor or evangelist throughout your career, pane zvinhu zvemweya zvaunogona kusangana nazvo zvinogona kunge zvisati zvambosanganikwa nemunhu akaita seni anenge angori ordinary. Pamwe Mwari anogona kukutora akatombonokuratidza kuti kugehena kana kudenga zvakamira sei. Unoona kuona makatoenda kupiwa. Ndakaenda, Jesus came to me in a dream. Ndabva ndatotorwa, ndabatwa ruoko, and then spirit yangu yatanga kuenda pasi. Imoza vamwe vanhu vari kuona kuti atanga kunyeba. Why would I? Alright, rega ndichitaura nemi. Inini Mr. Zigo ndikati ndakaona Jesu. Jesu akauya kwandiri. My spirit was taken to heaven. Ndakambenda kuhell. Imi munoti ari kunyeba, utanga na Jesu ari kunyeba. Jesu wacho haasiri here anogara mamuri. Saka chii chinoshamisira kunzi wakamuona nekunzi anogara mandiri? Vanoganza vaifanira kunge vari imimi. Aiwa, panhau dzemweya, of course kumuona ukaverenga bhaibheri unotaura kuti it's actually better to believe the written word of God than to first see him achifamba ari apa. Asi kunongonakidzawo munhu waMwari. Handimaona. Saka mubvunzo wangu unenge uri wekuti imimi mukutotaura kuti makatoona in a dream and you saw something supernatural which convinced you of that experience. Vakatonditora Jesu. Gehena ndakariona fair. Rakakutyisa here? Rakandityisa zvekutoti ndaitotya. And then Jesus told me, fear not, I'm with you. Because of my presence with you here, nothing will happen to you. Ndine mafaces andakaona, I'm not ready to talk about that now. But what I can tell you about hell, number one, it's a very terrible place. It's terribly bad, hell. And Gehena rine ma-departments rakafanana nejeri. Rina D block, anana chi. It's not just a one big chamber. Arisingori this one big place. Rine ma-sections. Vaita according to mhosva nezvinyangadzo zvavaita. Vanhu vakaita blasphemy, ma-murderers, they are not put in the same sections nevanhu vaita adultery. Rine ma-sections anotosiyana, moto uku wakatosiyana uku. I saw that. Sikani mubvunzo wangu ndewekuti nematauriro amuri kuita, maonero amakaita zvinhu izvi zvinotyisa. Bible knows that it is a fearful thing to fall into the hands of the almost the same thing. Kune vanhu vaMwari vakatoti vakatorionawo gehena iri. Handimaona. Indichikura baguti vaitaura nawe kuti chii chakaitika zvakadai zvikafamba so ndikaona zvakati. Vanotaura kuti mwe nguva pakapinda ngirozi vakaenda pasi pemubhedha pakadii aniti. But vachitaura kuti ngirozi ikauya kwavari yakavati fear not, sin not, the same yamakaudzwa kuti fear not. Saka unozoona nemafambiro awaita upenyu hwavo hwese
kuti pane kakutya Mwari kanounzwa turi kuona zvinhu zvavakaona. Asi vanhu vaMwari venguva inoyi anotokuudza kuti inini ndakaenda kudenga achipedza obva anotenga black label kana kutsvaka yellow bone. Mwoyo yevanhu vaMwari chii chiri kuiomesa kuita dombo kuti vanoona zvinhu zvokuti zvikaonekwa naZigo anorara akamuka achiti kana dai zvaibvira Mwari vanotora nhasi ndisina hangu kutadza. Chii chikuita kuti mwoyo yevanhu vaMwari iome kudai? Chikuita kuti mwoyo yevanhu vaMwari iome, number one, ndoda kukudza kuti vanhu vanenge vasinganyepa. Munhu akati I went to hell, onzwa kuti ari kuita girlfriend, ane 10 magirlfriends, aronwa mablack label, it doesn't mean kuti ari kunyepa. Bible rinoti to whom much is given, much is expected or much is required. Saka munhu anenge akapiwa grace dziri much dzakawandisa, muri kunzwa, vanhu vavo ndo matargets manje, main targets adevil. Saka devil anonotargeta vanhu vavo malifestyle avo. The devil would do his best kuti vanhu vavo vadone, vapinde maadultery, vapinde, they will start taking alcoholic beverages, vachinyepa, vachiba, they're involved in very strange and unclean deals. Vari kuita sei, you get the sense. Zvinozopera sei? Because ndiri kuti to whom much is given, much is expected. Kana ukapiwa nyasha dzakawanda, dzinotarisirawo iwewe chi? Obedience. Saka much is expected. What is the much that's expected? Obedience. A strong relationship with God. Kufamba munzira dzakarurama, Mr. Zigo. Ipapo pane nyaya. Kufamba. Are you able kuti ukasangana nanhengi nezvakati, maoffers akati, ukasangana nevakadzi ukadai, are you able, are you well trained, are you obedient enough, do you have what it takes? Saka ipapo ndo pane nyaya, pakuti vanhu vazhinji vari kucompromise, vanhu vaMwari, they end up compromising. But nguva, Mr. Zigo, time hapasisina, munhu waMwari, this one I tell you. Apasisina nguva pano panyika. I will share with you in 1 minute a vision that the Lord showed me. I was sitting at our home, I was sitting on the couch, I was watching TV. It wasn't even a sermon ya Buddha. But Mwari vakangondiradza a vision ndakagara. And then I saw the Antichrist. I saw a certain man achigara pa throne. This very huge throne. Ndikati, Mwari, what is this? It's Antichrist. The man is now there, is now already in existence. Zvetiri kuita izvi, Mr. Zigo, zvokuswera tichivengana savanhu vaMwari, tichiita competition, tichinyangwirana, tichitumirana vanhu, tichididi, tichiwanzirana, tichitsikana masocial media. Hapasisina nguva izvozvo. We should repent, all of us. Zvetiri kuita izvi savanhu vaMwari, fathers and sons, mentors and mentees, believers, fathers and daughters. Mr. Zigo ane nyaya. Aiwa, ladies and gentlemen, dzingori nyaya dzatiri kutaura hedu, tichinzwa kuti vanhu vaMwari vari kutaura kuti kudii nezvinenge zvichiitika munguva yakadai. Kumapostori vanhu vari kurovana chaizvo nenhau yepolitics. Vamwe vachiti politics ndadziitwe, vamwe vachiti politics ndadzisaitwe, vamwe vachiti politics ndadziitwe kupolitics, asi vanhu modzoka new church kana mapedza modzokera kupolitics. Imimi makazvimirira sembune. Bible rinotaura kuti we are the salt of the earth, what. Munobhilivha here kuti maKristu anofana kuparticipate in politics kana kuti haafanire. Kana vachiparticipate vanofana kufamba rwendo rwakakura sei kusvika pavanoti aiwa, isu semaKristu tagumirawo chi pano taakusira Caesar aite chi zvaCaesar. So hongu, Mr. Zigo, ndichitanga nchidaira nyaya yemuri kutaura kuti kumapostori kune zviri kuitika. I am not really aware of what's taking place there right now. Mukurarama upi munhu waMwari? But what I can add, kurarama munhu, ini ndoskera naMwari. Indoskera naMwari. That's why a lot of people, they end up looking for me. Because my secret is I spend most of my time with God. Ndinoskera, even ndikudrive mota nendina Mwari mota imomo. Zviri kuitika I believe it maybe it's just a phase. Ingoro
ingoriwo it's just a passing wind. Enough just like any other church. Hakuna rwizi rusina datya. Denomination yese ine zvinhu zvayo. Zvinozongopfuura zvichipera. But every believer, whether uri Christian, whether you want to call it a believer or a Christian, whatever, titori right yokuparticipate muzvinhu zviri kuitika mupolitics. Mind you, David, he was a king, a president, he was a politician, and at the same time politician ye anga ari prophet, anga ari psalmist, anga ari businessman, anga ari worshipper, anga ari giver. You see? But ari munhu waMwari kudaro. He was involved in political affairs. Saka church ine right yokunamatira nyika, ichiparticipate spiritually and also offering advices. Apa ngapadai. Ma politicians as well vanofanira kushanda pamwe chete nechurch, nekuti tese tiri vana vaMwari. Kana bhaibheri chairo rinotikurudzira kuti ngatiremekedzei hurumende yedu nevatungamiriri vedu, ngativaremekedzei tichizvisa pasi pavo zvakanaka. So ngatishandei chese to believe out the church and my politicians and even the government as a whole. We should work together because we are one. Ladies and gentlemen, ndo Pastor Vernon Chamba tantinawo tichawapa mukana kuti vatiudze zvinhu zvese zvauda kuti tizive tisati taenda. Akatsoka kupedzisira kugara naPastor Vernon Chamba, tichagara nawo kakati one day tichitaura zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yemweya, munyika yemabhizimisi, kana mutsika nemagariro edu chaiwo. Pastor Vernon Chamba munombowaona kudare remachinda, munombowaona kuZTN, munombowaona pamaprogram akawanda. We are so honored to have him here. Pastor, mashoko enyu ekupedzisira, nyangwe akareba, nyangwe akaita mapfupi, nguva inoi ndenyu. Mazvita enyu mashoko angu ekupedzisira, Mr. Zigo, it's just 30 seconds. Don't let me throw this one favor. And you're also doing yourself a favor as well. Because this moment in time, God is happy with what is happening now. Ndodangoti kana paine whoever ari kutiona usati wagamuchira Jesu, I just want to do a very short prayer, 15 seconds prayer. Ndichakumbira Mr. Zigo vachingotedzera kumashure kwangu, you receive Christ. And then after this moment, you are guaranteed to enter heaven. My brother, my sister, my dad, my mom, wagamuchira Jesu, ziva zvaanoda, uite zvaanoda, and you make it to heaven. Saka ndokumbira just 15 seconds. Saka pende ndichiti ise Jesu, ime munongoteerawo muchiti ise Jesu, anditi toita sinner's prayer, Mwari vapinde muvanhu. Is it okay? No problem. All right. Ishe Jesu, ndinoya pamberi penyu manhera nhasi. Ndiregererewo pane zvese zvandakakutadzirai. Chishambaiwo zvivi zvangu neropa raJesu. Ndinogamuchira upenyu hwenyu mukati memwoyo wangu. Kubva nhasi ndaamwana wenyu, maamwari wangu, mavababa wangu nokusingaperi. Zita rangu ngarichinyorwa mubhuku youpenyu nokusingaperi. Musasandisiye pazvese zvendinoita. Chinditungamirai ine ndichiteera kumashure. Muzita raJesu. Amen. Thank you, Mrs. Thank you. Musati maenda kumapambatodzosa nyaya diki andoti mungopedza. Vanhu vanenge vachiitisana naro vachiti munamato uyu wakanyanyopfava chaizvo zvekuti ungaendese munhu kudenga. Hanzi kuenda kudenga, I think it means a lot. Pano zvikuru zvinofanira kuitika kuti munhu uzokwanisa kuenda kudenga. Zviri nyore here semaitiro amazvita? Zviri nyore. Maizviziva vanhu vanenge vachifunga kuti munamato uyu wakanyanyoita so short, simple and light. Vanozviziva here kuti tablet rimwe chete remakonzo rinouraya munhu? Vanozviziva here kuti tsono neudiki hwayo inouraya munhu? Saka hazvina mhosva kuti prayer yange iri so short. It's powerful. Chaunongoda Mwari, chaanongoda kungomugamuchira, handinyaya yekuti umugamuchire nemwoyo wese. Vanhu vanenge vachiti munofanira kupfeka masaga, mowipa zvaitwa mubhaibheri, moreurura zvivi zvenyu, mobva mati hatife takazviita futi. Ireligious spirit
those people, they are not spiritual, but they are religious. They are not spiritual people, they are religious people. Zvangofana nemunhu anofunga kuti pese paanoenda kugomo kunonamata ndokuti Mwari amudayire. That's a religious spirit. Kutori nemakristu anofunga kuti ndikasatoenda kugomo zvinhu zvangu hazvifambe. That's a religious spirit, because some of us totonamata tiri panapa taura kuti Mwari ndikuda chakati nachakati, and I believe in my heart kuti God has already heard me and answered me, and tinozviona zvichiitika. Maita basa pastor. Thank you. Ladies and gentlemen, it is very, very easy to forget the grave sites, or rather say pakaradzikwa vadikani vedu vanenge vatisiya, mostly because tinechangobva mudzinhamo, tinoenda kuspenda mari yakawanda, uye tine ma-school fees, tine ma-rentals, tine ma-troubles of life. Saka vadikani vedu ana baba, hanzvadzi, madzikoma nambuya vanenge vari kumarinda, marinda avo anongokanganwika osiwa achiparara. But as you are watching this video, I'm here to remind you that it is a good thing for you to build a resting place for your loved ones who have departed. And we have got a partner in doing that. Vanonzi Dreams Granites. Vanotigadzirira matombstone, one of iri ramuri kuona iri randakagarira nemamwe mazhinji avanogadzira, from as little as $250 to as much as even above 1,000, a design of your choice. Rinokomunicata zvamunoda nemoyo wenyu. Unokwanisa kunyorerwa unzi a father, a mother, a grandmother, whoever it is, kana kuiswa picture rinenge raka-inscribwa in the granite stone from Dream Granite. So abadei panhamba iri kubuda pascreen, moita ma-payment terms kana muri vanhu vasina cash, but kana muri ngoda vanhu vanongoda ngobhadhara ka1 in a very, very short time anenge vapedza tombstone renyu. Kana muchida rengosvika muchinyamura rinenge riripo. Kana muri vanhu vema-layby zviriko futi, ma-deposit etc. Munovawana parugare bus stop. Kungovafonera mamaburuka parugare bus stop, munotopaona, munovamangovaziva. Contact them on the numbers that are showing on the screen and you will be good to go.